Mkoma munofara tinofara chose maanengo yakareba sei muchiita basa rekutengesa nengoro makore ati chose hapani inga mungataura kuti makatanga rini uye ndingakuudzai makore ndingaiti kunge ndinonyepa asi ndingangokuudzai chimiro chaita kutengesa izvozvi nakare atisiyani. Alright, mazuva ano chii chasiyana? Munoona kwekuhodha taakunyanyobhesa nekumbari ofuti kuti kare waigona kuenda zvakafanana nemagaka waimahodha pana 40 nekuti pane roadport pai ndo pairimwa magaka. Zvichidzoka kunokuku kwese kwakazoiswa East Gate nechichi yanga iri minda yemadomasi Orchard yaitangira pana First pakazoiswa Joiner City pai panga pane ndopainge pane panga pakanyanyungana mvura ranga riri doro kunyanya. Saka zvinhu zvakaifanana nemaapple nechi miti yacho yainge yakanyanyunganira kusaidi ikoko. Alright. Saka mutotaura kuti makore amatanga kutengesa Harare yanga iri minda. Yanga iri minda. Harare kwangu yanga iri minda zvekuti ndinorangarira 25 cents. Hamuna mama akati chipe. 25. Endelea zvemberi. Harare yanga iri minda anga ari matoro. Zvekuti kuzotangwa kuvakwa kweHarare nekuita zvese taizvona zvichiitika mukopi umu manga muri taitoteya shiri neurimbo imomo. Ko pakaiswa pakazovakwa charge office apo pane mapurisa iko zvino angari matanga embudzi ipapa pese angari matanga embudzi ese. Alright. Kana kurunzi foundation yacho haina kutombodzika ndakaiona ichichero haina kana kutombodzika. Aiwa tinoda kutendai Mukoma nekuva nesu. Aiwa ndinofara kukuchingamidzaiwo kuti